Oh, Maisimba, daupa Maisimba. Aye. Shinda mutambidze mufesi. Chuyai, uvredo. Uyai mpindi. Chipinda mugarapo. Chenjera tinodona kumberi. Zvapatita pressure pana. Right. Chivhura itoni. Ichibata uku. Apa Ndimira ndikubata imi kuzasi. Bata kwasho. Rova itoni. Munhu asati asvika kumango rimuzhira achiri kumborya chete. Maisimba nhasi. Dzedzenyu dzese dziri mbiri. Ichibatai kwazvo isaekere. Wakadai. Right. Amuchazivi zvokuita nazo. Ita zve. Mofila sei. Mandi maiti pamwe maiti sisi vanonyepa kai. Madi. Kuchechi hamusati masvika. Matoguta kare madzimai. Apa vana musikana mbavafunga. Muri kumbovafunga here? Tiri vaviri tese. Tongo vaviri mumota kaisi. Mukuzviryira nyika rutivi. Iryei zvenyu. Rovai chikafu. Akamboirya ice cream ka? Itai muchinanzva rurimi. Dai behe. Simba ndavaita fufi chido chavo chandaka ndavapromisa chekuti vagondi kuvatengera ice cream. Saka vasati tombosvika kumba kubva paya tatanga nemabhanzi ndikapinda mucoca cola ndikabva taona ice cream vakatonditi sisi ice cream iyo ndikati good ndachitoitsvaga. Rovai ice cream ice cream maviri iwaya ndenyu mega. Apa murume wavo tamudzinga muno nemuzukuru wavo neuyo anga atiperekedza kuya kwano kwambuta adzinga. Ndikati Maisimba zviryirei tichasimika pano patiri takagara pakamukoto kana vapedza kurya maice cream. Hatidi kuti bosi baba Simba anokuryirei. Mukaenda naye vakuryirei. Vanokukumbirai munozovanyima here. Izvi ndezvedu tiri vaviri izvi. Toda kuti murye muipedze yese mugozoudza vanhu ndakaitsika. Hani makamboirya here? Kutanga notamza. Kutanga. Saka rovai dzese dziri mbiri. Hamusati mafinika naka. Rova iryai ndimadi. Good. Rova zvenyu. For the people. Manzwa sei? Chipukutai nezvigumwe izvo. Kuseri. Koko. Good. Mune magona makadini ndo zvamunoita. Ikamoita sei ice cream haichengeteki iyo yakutoda kutodambuka mai manje. Madi manaka here imwe yamarya. Ndakuta. Nekuda kweimakasira kurya 1 iyoyo. Indanda kuti mashingirira magomberwa. Saka muda kuipa bebe wenyu. Inenge yanyu kudika manje. Mudi kupa baba Simba. Mumbo wazama. Mausoda. Maisimba muri tsotsi. Mawana nutono soda. Kurya kunipandiri. Vanotiza. Ngona mwari kurya nhasi ma ice cream. Nhasi munhu wese unitawanzira na ice cream. Mwene mwari ngofamba achirya ice cream. Maviri. Ndira for 2. Saka iya haisati yanyunguduke. Inangu ice cream ina ndisi kuida. Ndoda kunyazorya nguriyekera. Told guys kandiri. Guys, for the people, so eating ice cream handinyanyi kuifarira because like I always tell you kuti zvinhu zvemukaka ukaandairya enough but consequences achona ariko mberi. Saka ndavati iryai mega vakoniwa ino manje kuti isvike kumba ine yamvura. Ngondomwa muto here we ice cream vana. Mongoda kushingirira kusvika nayo. Kama mada kushingirira kusvika nayo kuti bvani mochiibata yakadai isati nikuduka. Turikidzai nekerai.
iri vanongondosveta wava muto kumba kwacho murume havasi kuda kumbanzi unosvoda kuda anozongochiva vatizivi. Saka apa pane munhu tikangomirira panapo kuti abve paada kubva tamira kwaane nguva toda kuti tinotsvaga miriwo yedu uko kahuku kedu zvimapoteto zvedu zvimadomasi zvimakirosi toda nobika nice lunch yedu pati kudzokera izvizvi. The reason why toda nogadzira ka nice lunch kedu nhasi rangaridhere kuti musaichukucha matoibwanya zvemaitsimba mochukucha kuta semazeperi maitsimba vachoni. Saka papapa chibatai nyange mukachisunga zvenyu vandosveta. Saka ni ndakutokona kuti ndanichiti nhasi rangafanira kuita nhopi day toda kuprepare nhopi yedu, but I think tacancela because there is another gift I go from Shemarian. You will see the gift ndora ndazocollecta yabva kupicture minerals ndo mozoiona next video that gift. That's why that no that gift toda kuti tinge tichita in a nice way satotinga something yedu musazonyanya kuipfanya yangu ambwe shesheshe maizimba zvakwana zvaita chirega kunanya musunga chiita yakadero asi muchenjere kuti inozoekera vanongondosveta. Saka ndio zviripo. I think ndapromisa maisimba. A promise is a credit. Zvaita idhingirawo mabhanzi nedhiringi nekoko ice cream yawo ndo zvinhu ndakakupromisa ichitika imi zvaita handisina chikwereti nemi. That's it. Saka papa handisi kuti munhu uchaitei kana kuti wazotoenda somewhere toanotenga muriwo tindi.